Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ah, mari yakawanda tinaona 300 US isusu. Ah, Tinotambura. Idzi ya $20 hanzi haidi. Makaurayira vabereki vedu kuti muchizondimanda mari. Hanzi kauraya baba wako akangwarisa. Kuriya baba edu kusanyara, kuriya munhu akagara sikana. Aiwa, ava vana ava vakati vada kundipa mbudzi. Dai vakandipa mbudzi iyo ndakairerera mbudzi. Handiti iri ku Yerero haita sei kana mairerera. Imimi murati Hanzi kana mari inorererwa hapana kana chamunobata. Nemadzibaba. Mazvine. Madzibaba. Ko kana mairerera mbudzi yene zita sei manje? Maireverera mbudzi yacho inenge mune michiti kudii pakureverera? Aiwa, kusungirira kwemunecheka nyama. Ah, ndiudzi ada kuirerera chii manje ada kuirerera. Ndiudze kana ndimi ada kuirerera nemazita edu mbudzi yedu tanga futi kutambura naye sisi tavapa. Hapana chakanaka, ndiudze kana ndimi. Mari hatine. Mari Ah, mari yakawanda 300 US hatina. 300 hatina. Kudhimai nemotikari murodhi pamune muchibva basa kwenyu. Ada kutsikiwa. Inini ndakuita sadaka. Inini baba angu. Baba angu aripo pano. Izvizvi. Iri mowachinoita kuda. Ndakatozviziva. Njani sikana kubani? Zviye. Saka hatisi kuita masadaka baba edu here, asi kubabikira sadaka. Ah, ii misiyana inazvo zvesadaka chiko. Arikuda kutungamira ngaatengera izvi. Vanoita anti baba wave. Ah, tinoita namai masi. Mana madzibaba aripo tinoita. Imi. Vanotoita sadaka. Pinda umwiwe. Ah, tikutokuudzai. Iwe pinda. Iwewe tati Iwe pinda. hatiite zvebhenji newe, sadaka inoitwa ehe. Njani kana ndimiwa kuzvikudza asina basa ava vave ndakasangana navo so moyo wangu. Dzinawo ivava. Ndiani ndinobereka kumusana kwangu? Aiwa, Zvine basa zvekutibereka murama edu here? Nebasa re. Aiwa, tina rudzi. Ava ndo vakapinda mudzinza medu nehuroyi hwavo. Eh, nai makarorwe nababa vedu. Inini haisi mhosva yangu kuti ndipinde murudzi mumhuri menyu. Eka. Ana baba nyangu vakadzungaira. Eka. Ndiudze kana ndimi asikana. Dzungaira. Saka imimi makazo Zvituru ndaita kugarira. Kajana sikana, kajana. Bata isusu kuti muti Aiwa, muna hasha. Imi pamaiomberera mudzimu ongoriwe. Ongoriwe. Asi maiti mudzimu ka. Wanga uri uroyi. Mudzimu ongoriwe. Imwe maiomberera chii? Ndiani akaka- Iye vana baba vedu, iye vana baba vedu ndovakati mudzimu wasi wasisi vavo. Vasati vafa. Uroyi wapinda. Tisingazivi kuti Inouya kumuroora womumusha. aiwa kumwana sikana wavo. Bvunza zvako mukomana. Bvunza. Mudzimu unouya kumuroya. Ko mudzimu ungori wenyu, atongori mwana wenyu, mudzimu ndewenyu here? Handiwe mwana. Vakapaka mwana. Mwana upi? Mwana upi? Handi mavapa wesa. yakaibvunza Makapa wesa mudzimu. kamuroora pakudii? Waitida kuziva kuti uyu mudzimu uyu wanga uri Hausi wani? mudzimu. Wanga uri panani? Saka chii kana usi mudzimu? Pane munin'ina wemwana mwana wavo. Mwana wani? Zvinhu zvenyu Mwana zvamunoshandisa. wavo musikana ndiye Hausi mudzimu. ivo ndobva vatomuisa nigirikini. Saka munongoti munenge muchitibhaisa zvenyu pai pai. Ivo ndo vakatotanga nazvo. Ivo ndovakatotanga nazvo. Vakadzungaira. Ana baba nekudzungaira kutauriwa kuti kana vakatengerwa vachira toomberesewe. Mudzimu ziri wenyu. Asi abereki edu ana baba angachiri vapenyu kwachiitisiwa. Auziye chimpurwa chakabatiwa chechaisina muswe. Ifeki feki. Ndecheshuwa here che? Chipura ndechemba mavo chiye. Ndochimurume chaka. Eh, chipura ndochiugara mba menyu chimpura chakabatwa namadzibaba vaichi. Makuchiramba nhasi. Apa maunyara Eh, ndakabvunza zve. musanyara chimpura ndechenyu makabatwa chimuramba, makatobatwa zidacha mba menyu. Ko n'anga yenyu yamukutora mishonga iri penyu here? Anzani Deni. Iri kupi n'anga yenyu? George siyana ina. George Sendeni ari kubvunza. Ari kubvunza kuti Deni akupai mushonga ari kupi. Don't worry mama. Manje asiri kuziya. Saka ndakuudza kuti ini ndipe mari ndiende naye kuna Jeni. Ndinomuudza kuti vana vada kuvaregerera. Ari musho. Eh. Mama yava. Munotiregerera takambotadzei munotiregerera Aizoda mari takambotadzei. kuti vaende nayo kun'anga yavo. Wowedzera futi kuti sunga chiraramo. Aiwa, imi mhosva yemari yamukuti makabvunza. Ayo, zvakaitika pamhosva pamundisa madzibaba. Isusu tatine maprofita anga tinawo. Bataenda tichida nokutora tanga tida kutora mama. Saka Oh, mukutozviziva. Mukutozviziva kuti mari yane maprofita enyu. tasvika Aya. tati vanokupinda navo mumba mavo. Tore zvinhu zvatoita sei? Shuwa takazvitora zvimwe zvimwe vakazvigadzirira. Ndomhosva yatakapara isusu. Ndo mhosva yedu iyoyo. Mabvuma kuti mune Kuti vanopinda mumba mavo nemaprofita. Ramba menyu mampiri here? Akabuda chimwe chimupurwa chekutamba. Vakabuda nayo. Saka Nechoni chavo. Deni ari kupi Deni? Ndiyo mhosva yatikapara but tichakubhadhara nembudzi. Deni ari kupi? Kurungwe Ndiyo mhosva yedu madzibaba edu. Bozi nana ndini tingonopa Deni mari yacho 300 yacho ingotiudzai kwaari. Totaura naye Tofamba Deni sei? wacho iye. Pamudzimu apa sisi pindurai pamudzimu apa mudzimu wataiombera madzibaba. Eh. Mudzimu wacho vaiti mudzimu. Handi mudzimu wangu. Manje amai ava vakungwara kwavo. Vaiti mudzimu wamai venyu. Ana baba vedu ndorenzi mudzimu wamai vavo. Saka ivo Inzwai munzwe. Kunyange ukatiwa mudzimu wamai vavo baba venyu haugoni kuuya kuzoti ugare pamuri. Hamuna ukama naye. hatina ukama navo. Ndopatakazovabvunza kaisi. Uchindinyengererawo. Eka. Eka. Tinokunyengerera. Zvakatibvunza kuti saka kwaDeni tosvika sei tingonosiya mari yacho 300 kwaDeni. Inini ndipe kunoma. Zvingatende- Newe George. Kuna Deni. Chipa mariyo. Bozi dzava kusunungurwa Deni wacho aripo tisunungurana. Hani mati tikawana 300 toya munotisunungura. Toenda kwaDeni. Hatirandi tiri munayo. Aiwa tina 300 US hatina. Koboda havana. Aiwa 300 hatina Ivo vana US. koboda havana. Hauna vana. Saka Hamuna vana. Ivo vanoenda kuvhasiti Hamuna vana. everyday. Vanoenda kuvhasiti everyday. Eh. Uyu anokanya zvidhina. Aiwa haikona Uyo kutiverengera isusu. anoshanda. Isusu Asi musativerengera. Uyo mwana akanditamba bhora. inzwa. Uyo ano. Mukwane. Mira unzwe. Mira. Mukwane. Inzwa. Madokwana manje. Ipapo pekuti mwana wake anotamba bhora mukwane. Mapembama, mapembama. Mukwane. Mukwane. Hamuna rudzi naye. Asi ukudya uchiguta. Hamuna kudya ndichiguta mukwana ndikudya ndichiguta. Wapembama, Mukwane. Mukwane. Handi muri kuona kupusa kwedu. Mukwane. Hamuna kumbonditumbura imi. Sha. Inzwai munzwe. Saka iwe unozviziva here kuti une mhosva futi? Chinhu chakabviswa kumba kwako hachisi chako. Uroyi rimo nechavo chinhu anochiramba nhasi. Chinhu chavo. Hachina kubatwa mbama. Muchachekewa zvenyu nyora kumusana kudhondowa ri mama. Nguva iri kwana muchachekewa zvenyu nyora. Uroyi ihwohwo muchausiya. Aiwa uroyi muchasiya zvenyu nguva isati yakwana muchausiya. Uroyi. Uroyi Ah, muchasiya uroyi muri zvakanaka. kuusiya Uroyi zviri muri smart. Mugare maziya pamwe nhasi kana mangwana mutousiya uroyi. Vana Deni uyo mese Ndikudzei. muchausiya muchausiya. Ah, Akaonekwa Deni wako. Ah, Deni akabatwa Takamubata sei Deni? Dhara Deni chitomuziya sezita rake Nai. akasingazivi. Takamubata kudhara. muchizive izvozvo ti dotcom tinaro mama. Iwe mbudzi yako vari kukupa. Mazvinzwa? Mbudzi yenyu muri kuita sei muri kupiwa? Tikupai mbudzi mari hatina isu. Ko makambowirirana wani nhau Iwe yembudzi? Hati makati muda mbudzi here mari tine vana kupi? Aiwa mbudzi. Saka makuda mombe. Koyo. Aiwa 300 newana kupa hatina 300 Munaro mari. 300 muchisunga zviraramo zvevana vanhu. Tumombe tinewana tinewana. 300 inobva kupi makasunga zviraramo zvevanhu? Inobva kupi? Inobva kupa ndimakasunga zviraramo kuti vanhu vatambure. Inobva kupi mari? Tinoda kuwirirana. Hanzi hapasina munhu akuwarisa. Eh. Munoda kusunungura munhu wese. Eh, eh, eh. Inini. 300 ishi. Ndikukupa mwedzi 6. Kana ndinorwarisa. Asi kana 6 months dzakwana. 300 isina kuuya. Ah, gore rinomba penyu Pamunobatanidze nhamo imi mune muri pai. Tinorova manyuwari nematende. Ah, imi. Munhu haadi kujaidzwa mhani. Anojedziwa izvi kuti apa. Asha. Kwemi muri mufo. Yokodhi Mutaurai mazita enyu. Aiwa. Bayai Ah, madzibaba. vane genga ravo nevanhu Bayai, kushekotoni. bayai, Bayai, ataure. bayai, madzibaba Ngaataure. Andakudza, andakakudza vada kuona matangiro. Ndakakudza vada kuona joint Wekuno venture. vachimhata. Oh, amai Rupiya. Joint venture bhuti nekushokotora ndakazviona pa. Oh, amai Rupiya. Ana baba mukutokuona. Vataure vanhu vana. Muna amai biscuit naye. Iwe iwe egire. Eh. Vanochosingaziwe. Chinenge. Chichosingaziwe. Shamwari dzangu hadzizivi. Shamwa dzenyu nokokuonai muchifamba nadzo. Taurai mazita avo. Taurai mazita. Ana mai biscuit. Ndiona mabhisiketi vava. Amai Rupiya. Ivo Baba biscuit namai Rupiya. Muchavakwadzisa vanhu. Nadheni vari ku 4. Kugara mudzimba dzenyu makasununguka. Munyatsomwa tii ipinde. Tii yacho tikuimwa here? Vanoenda kudzimba dzavo, okushongotoni modzokera kudzimba dzenyu makanyatsosununguka. Munonyatsogara zvakanaka. Ina ndikudzokera ndikuuya uku. Hatiwa kodi simu todzokera ku. Eh. Aiwa kodi simu rakuenda. Ah, uda kuenda anojedziwa mai. Hande kodi simu. Taunovhura audio audio yata. Eh, tonodzisa tikutanga kodi simu nhasi. Ndanotsoma dziwa. Takatonanga pa. Kutanga kodi simu nhasi. Eh. Adena mangwiro anoita sei? Hapana, hapana. Ndakunyasa nhasi mukodi simu chasimo nabenyu nhasi. Siko nabenyu mukodi simu nhasi nhasi. Munenyarira kupi nabenyu. Mangwiro wekupi iwe? Iwe mangwiro mangwiro wekupi? Hanzi adena mangwiro ano. Hanzi andosiya. Mangwiro wekupi? Njani? Kajana sikana. Aiwa tore murangani apa simbozorora. Abate. Andimona ndasara ngachitara akagwinya. Kurati auya vachitoti hanzi vada 300. Unobva kupi 300 yo? Hanzi vakati kuShingitoni kwamumirira tanga auya kuShingitoni. Kuno kune vanhu vakanyarara. Kuno kwanzi kuna George akangwarisa. Kuno kuna mabhendo angu isusu takadzimere Aiwa. Pamutseka tete. Pamutseka kudhara. Manje inini hapana matauriro andinoita. Vaenda kujeri zvinoita. Ame masilinki yawe. Eh. Ukoziwa makatanga kuenda nawe. Ilinki amakasiwa. Sei vachiti ndikabviswa woisa chimwe chinhu ndikabviswa woisa. Link. Ungatione. Eda. Eda. Izvo zvangaita zvati waenda kuprofita chichi. Eda. Iko zvino zvamakuita rongai mega musandudzi. Eda. Singatione. Pisimba. Pisimba tione. Pisimba tione. Pisimba tione. Inouya sei? Pisimba tione. Ini ndo Pisimba tione. Rairo. Singatione. Eda. Singatione. Pisimba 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 tione. Pisimba tione. Pisimba tione. Pisimba tione. Akana kuti vari kumumaka paneta chiro Yeah. chimuudza. Ndinoroya manje. Kwamuroya. Wandikaroya ndiyani? Ah, kwamuroya. Wandikaroya inini. Kwaiye ari kurwara. Koropa ri kurutsa mwana rubva kupi? Muri kunanzva. Hamuna chamusina chekunanzva. Rabuda hopo. Manje inini ndiri panapa Aleki ndiri panapa ndikuudzei. Anenge mukuziye muchero Aleki. Munomuziye muchero Aleki kana Ndinoenda kujeri. Anoda kuurayiwa Ah, musatombo makaja ndo vakakwana ivava. Makatova makaja tisati takuziva vakakwana. Gogo wani manje. Taitodawo kuti tigone kupinda nemaprofita pa. Inini handina bvira ndaenda. Masongosipo. Handina bvira ndaenda. Mupfekedzei amaiguru. Mupfekedzei. Hayi, rariite vhidhiyo kutumira baleona manje.